Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Madam Muchemu mazimbe. Ndipo kurise kuno. Kuno kuraitu. Yakaro wakati mimi. Kujiwazi. Aditika. No, it's okay. Sit here. Mike Ruiz. Mike Ruiz. Kuma Ruiz. Kuno kunde kupi kwa tiri kuno. Kuno kwa chuocha. Kwa chuocha. Aditika. Mlima kore mangane ubereka. Ine 30. Mati mune dambudziko randiri kuona reruoko. Zvakafamba sei? Ndakaita tsaona kombi. Iri private. Yakanoshaya mabreak. Kaushaya mabreak vanomutenga pamberi pangu. Kana neidhuma motikari. Ndimai drive. Ndindai drive. Okay. Ndani dhuma pyanonodona neside right. Andikaisa rokunze. Pyanonditsitsira rokurere. Payakadona neside rangu. Pyanondikuya roko. Vanodyika kutangira panapa kudyiwa rokuti kuenda usvika kuzvigunwa pakati apa ndipo pakanyanywa kutsengwa kuti roko rakasara risina kana angobata netuganda netunyama tushoma shoma but mabhonzo anga agayiwa andazotakurwa pepapo kuenda kuawadi tiri kuawadi ndakagara dzinge 2 days roko rusati rwaonekwa nachiremba rangangobhandidzwa nemanesi chete ndazoonekwa nachiremba zvakanzipa kudiwa iyo mari ndokwanata iyo $800 kuti roko runoita sei runooparetwa semunhuwo ndasino mari bhanotsvagwawo zvekubata nzokukwereta mari bheya unowaninga 800 bheya unopuwa doctor yapuwa doctor 800 iye pakuitwa operation pekutanga kwaawadi papanza pauda futi operation bhonzo maitwa raitwa haasiriwo ndanopinda futi muoperation memiyomo papanza pakudiwa $400 paoperation yepo yakazonitwa futi kechi2 bhonzo macheko rangaitwa raunogadziriswa futi kwaawadi ndandamogara muawadi zvenguva yekureba chaiyo ndirimo ndandaburitswa ndandadedzwa futi nadoctor zvanzi wada kuitwa inonzi skin graft kubviswa nyama kuiswa pachironda ichi bva anondicheka apa pakumba pachindiisa skin graft yeye abva anonditi paudwa mari yaikwanida $200 yemutheatre muyomo vainotsvagwa futi kwereta baba wachiita sei vachibatsiro vainobhadharwa bvasara ichipatira mabhara anobva anditi aiwa chienda kana wazowana mari wozoyobhadhara kune chikwereti che260 chasara kana wazowana mari wozoyopedza kubhadhira mari saka iniwo semunhuwo ekuti ezinosenza masenzera chautoshupa kuti ndiwane mari senza kwacho kwautoninetsa ndokuti ndakabatsirwawo kuti ndakawanawo zvinhu zvekuita zvemaprojekti zvekuti unotozokwanisa kuti one hand ndokwanisa kusenza ndozvandikunzwawo kuti dai ndamubatsirwawo saka muri kunzi 260 chikwereti chiri kuhospital asi havasati vapedza zvavada kuita pachironda ichi havasati because ndichikwenda kureview okay havasati vanasoona kuti chapera here kuoma kwacho ndokuti vanazogutsikana pane toenda kupi kureview okay bvisai jaketi takuona kuti rinopa manje chironda ichi nachiri mukati okay no baba apo parendi pakaita kakutotapo pane chironda opashoulder pamunoenda kureview munobhadhira mari kubhadhira mari transport saka mari yamuri kudai zvinezvi imari
iri kudiwa kuchipatara total kuti vapedzise zvavari kuti 260 handitika saka zita renyu rizere nefone number yenyu ndeyekuti chini zirangu rese unotenga kuti muda vanhu Mike Luisa phone number on the phone zoti 0788 6939 54 ndo nhamba dzinobuda paEcocash kana kuti paewallet idzi ndedzekufona dzeEcocash ndedzemukadzi dzinoti 0782 849 603 Patience Nyamacheta EcoCash. Alright, thanks Uncle. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.